TV yamakateerera kudai so ndiyo Kulien TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Ukaona ndaya kudai so pachivhiti 1 chisina fee kana favor ndinenge ndichida kukuzivisai zvinenge zvichiitika. Nyaya ndinozviziva kuti makamirira nyaya dzakawanda, toda kuzodzibudisa cause nhasi timbomira ma-updates kusvika mudhara Geza auya. Asi as usual tikatanga kutaura nyaya kana mapete anodonha kumadziro. Saka kana uchinetsikana nemapete gara wakwidza volume because ndatouya. Nyaya iri panapa muri yeZimbabwe yakamira kadai so mudhara Geza was supposed kunge achiadressa achisangana nema-citizens achitaura nemi nhasi 2 PM but because of zvinhu zvakasiyana-siyana zviri kuitika zvinosanganisira kuti number 1 location yamudhara Geza yagara yatotracwa kudhara vanga vari kuziva, saka apa pari kuitwa change of location. That's number 1. Number 2, mudhara Geza network panga pari kutonetsa because vanga vada kumutreka through network, saka location yatochinjwa kudhara mudhara waya asi kubatika zvekudaro. Ndo small update yandangoti ndingomhanya nayo ndichingokuzivisa because ndikuzviziva kuti vanhu vakawanda vakamirira kunzwa kuti why mudhara asati auya. Ndikuzviziva kuti zveso nguva dzatokwana 2 manga makamirira kutarisira kuti ko ari kutaura sei asati akutaura chii chaitika. Zvaitoitika ndo zvandatokuonesa izvozvo but nigiri yatochinjwa, so vakomana venigiri vemedia vari kushanda navo vanenge vakutomhanya vanhu vakutoseta zvinhu zvacho kuona kuti vangaseta sound quality everything kuti zvinge zviri in position ozouya okuudzai maissues zvakawanda zvinoda kutaurika. Inyaya yekwamutare yaari kumhanya kuya kunoadressa nhasi cause it's about to happen. Last time ndo pakataura nyaya dzana Temba Mulisco wapuwa mari kayo uda unonzi unotanga kunoataka VP Chiwenga akabatanidzira maissues akawandisa stereki. Nhasi ane dzimwe dzaari kutaura, saka regedzai tuone, ngatimirirei time kana dzangokwana 3 PM ndo nyaya iripo update yandangoti ndiwe nayo ndakakubatirai paKulien TV. Kulien TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulien TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvesapana chichazosha. Everybody say Kulien, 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 yeah.